netsika dzechivanhu sichingamidza changamiro nyamakopa kusvika pavaita saka tichakumbira vana baba timuchireka viri chitero masoro nangu vana vaimukudza zvenyukuru timuchireka vana baba Penyai. Jongo stengera wana. Takambokupa takaupi. Kuda tigadzire gara. Ndakakupa foni. Mwani tingatengesa. Ndakapinza zvakaitika. Ndakataura zvakanaka here. No tell. Ndakandikuzi. Hauna kuchenja. Iwe ndio tsakuposa. Boss andaita pandasvika pana kuwa nekuti wewe ungochi watengera mukurukota ina treats. Iwe unatengesa munhu. Ukatengesa nani? Akutengesera mari? 850. Ndinorwara. It's for example it's dangerous. Ndakafonera muswe ndikati Temba ndaimbotarisira kuti wewe munhu kwamhumbo kwamangwendo kwamushoro ungadaro. Ndakataura pamberi ndichikudza pafoni. Ndikati zvaripota foni dzangu idzi. Zvataura kuti wakatengesa munda $800, $850. Watengesa $850 ndobva watengesera munhu munda ukatengesera vanhu vaviri $200. It's foni dzangu idzi. Welenzi vakandifonera vakati mambo zvakanaka rega ndikudze zvinhu zvakaitika. Pazvomanyanga ndopa ndikaita favor. Once patikanogova minda takaita distribution yakanaka ndikati 10% 7% ndaenda panopa zvomanyanga ndindakazviita. Once 1% ndikaisa musangano 1% andichazira ndikaisa masivu 7 1% ikanzi yokwamambo. Once ndikaisa vanhu 6 yokwamambo pano 3 varipo 3 vasati vauya. Andakaita favor yano village. Right. Nasi madistrict ya village rangu. Too bad. Unashuwa kuti ini ndaka unoziva kuti pamukapa ndaka nesana nelenzi kusvika tawirirana namuzviti unoshuwa kuti ave mutande wrong here ndokubvunza imi but chitasaka zvamandiitira manje iyi foni yangu iyi unotaura kuti unoenda kunokubvunza munhu kumba kwomunhu unoda kuti zvinhu zvabuda Temba ndaimbotarisa kuti ukadaro so andaimbokutarisiva Wona andokutengesa munhu uyu ndiri kumubvunza asi akutaura kuti akutengesa munhu $800 ndorwara ini dzokera kako kachichera ndokwako kana iwe dambasi zvino musoro ende chiona rega ndikutaurire ava ndo vakaenda kunotonga nyaya ina handiende kuground mari mwe zvino kwakabva kwaya mukuwasha handisina zoti mukuwasha wana akaenda mastendi kuti jui pamastendi saka no iwe shamwari ndakuda kukuudza anotonga ndini chete minda yangu yese yovana vakatengesa ndatora wazvinzwa ndakuya kuisa vanhu ndapedza iwewe wakabhadhara munhu wanzwa wakabhadhara pakatengeserwa vanhu vangani pakatengeserwa vanhu vangani tugara ipapo kusvika ndauya imi ndapedza handisataura nemi toda kuona kuti ndauda kuchikuudza kuti anotonga ndiani inini yangu kisi kasiyana yawatumati inini kwangu hakuna kana munhu ariko kana kubva muchiti pamunda kana kutemwa muti hakuna wara ndambokubvunza weni chimda kubvunza mubvunzo uri nyore ndakatadza zvandikaita ai mukagona chengamini makanga matora matemu mukateka kutema nongoyana dzokwani ndikati no stop ndini ndakagara pasi nonzwa neveleni tikagara pasi tikawirirana tikaita meeting tikawirirana ndinenge kutaura kuti mivana vangu musabate vana vangu munyika mangu ndikaita pachitepo wazvinzwa ndikaita pachitepo ndikaita pazvomanyanga wazvinzwa ndikaita favor ndikaita patongo 1 wanzwa ndikataura pabhukuru kwamanyara ndikati apa pamwe mwe unoti ina ndina minda yacho inga ndinaye mwana asi ndiri kuichengeta so ndichidai ndikanotaura vanhu zvakanaka unonditese makagona chengamini but kwangu ina hakuna kutengeswa kana munhu bvunza ina chairman Sara nyakabao. Sara nyakabao. Unokwanisa kubvunza chairman changamini inini handotengesa munhu yabigadzire uvedare ndoza ndinoda kubvunza iwe kaingidza ndiri rongo zvandikutaura unofunga kuti ukiita meeting mumeeting unyatso ndikaedza nepandokwanisa kudvinda chechezvo ore ndakadi kukupai vana 20 but ndakati 6 chete vandakupai inini vana vari pazvomanyaka mukure handida kudaro no ndichatanga ndapedza ward 10 mangwana
ndiri kutera kumakazi asi to yepa ground chagamira rega ndi brush ndende yangu wanguri tembo unonyadzisa kubva muchindimba kana muti asakatima kana muti tembo unonyadzisa ende munda wacho wopiwa muri wapiwa nepermit zvatakaita ini haangagona chagamira zvangobata vangu teso wanguriko munhu kutengesa nakafana nitutonde mushandi asi kuti apa vakauya vatonzi auya nitono mushandi akayanyezero kati aiwa mushandi wacho achandomuda muzo zvazibva gaendi achada iwe ramba uripo ipano zvakandauya aina ndinotengesa munda tembo unoziva rekandiba kutaurira nyika ndoda kutaura nyaya yanhasi kana nyika ishinzi ine anochombo uri kuona uyu ndinochombo nyika ino wanzo iwo rinochombo kwabushu uri nochombo kwabushu ndiwe sahwira wedu womontoro unoviga madzimambo but handaitarisira kuti undaro ndakakubvunza pafoni kai ndikatembo uri kuzviitirei wangu chikuti hazvibude idzi foni dzangu dzinotaura each and every time ndofaka ndifona mambo zvakanaka here nyati makaita feva pazvomanya muwacho kwamudhiti iwe ndakatadza here kudiitira tsvina iwewe unoshuwa badhara $50 fine ipa kurumbidza kurumbidza nditaura newe kurumbidza time is money kurumbidza ukona nyaya yafanana nonyaya kwakabau nyaya kabau chirikuyeuka yatikazotuma inu ukaenda nemudhara musoko wavo yatikazoti munhu yenga asave pa ipapo ndizvozvo iyo yabenefita mari kutsvaga mari yatitaura kurumbidza ndiri kudari baba ndokubata aiwa ndakapreswa ndabva usiku ndakazodakwa negumba apakaipa baba mira ndichakubata ega irigorova ndirimusha menge gaigorova unoziva unoziva kuti dai shidzi unoziva kuti imi munogara neni so amungondiona kukosha kwangu mbukudza imwe nyaya bvunzai vanondiziva kana dai ndiri kumusoro kwamunofungidzira kuti iyo kana ukabvunza chero ana anokutaura kuti ndinopisira vana vangu ndichiita huku inovharira vana vaeni but imi rudo kumutaura kutondifumura bhadhara mari yako yandataura $50 iwe wauya iwe akuwa ndataura we tsvaga nengide tsvaga nengide $100 tsvaga $50 ubhadhara $10 tendera wakomana uzouya zita rako kushandisa uone kudzimba kwako ita naye utopedza ipapo hapana chembotasaitai ndizvo zvakaita kuti mwana uya wane munda unoziva pazvomanya naiwe takatadza chi ende ndakatotuma atina kubvira taenda nai ndakaita kuzvomanya ndotoita ndiri kuofisi uku unoona chiri kutishamisa vanhu vokurudzimba kuti vagare vokurugare kuti vagare ndakaita discussion uite mukomo akayaa zvinhu zvashata mambo toita sevanaraudzi ndikati don't worry ndovharira vana vangu vanhu vakazara ikokuyekwa kuchizinga ndokwataigara kudhara but ndauona masettlement vakomana simba randoro aiwa chagamire makatigonera isu yedu yaikuground muone haistri service zvidhoma zviriko nyanga dziriko asi ari kudenga ndiye anodzitonga iyeyo ngaagari pamuda ipapo kusvika ndauya ndikuuya nokabineti yamutuka mota iripo parizarika kuona president kana zvanetsa noshandisa dzangu dziripo mota ndinayo sandityiri ende handisi kutumira munhu imari kawana unobva kumusha kwako ona zvawaita ende iwewo manje uri kuzobhadhara mombe inotsika ndati ndikuda $50 yangu pano first ndazvinzwa zvawataura ndio papa isinosvika imbo kuzomanya unodari kudaro kudhara patakakura tichenda kuchikoro taipfeka maposa masandani tazota masandani nhasi ukatarisa nguva yataitokana kupa kupfeka kwedu taitogwa chinapukweni taitokana chihovhoro chichekwa chichikwa napukweni yanga iri nguva yacho iyo but patakanyora tanyuka ukina munew dispensation achamari
nyika yashumba murambo unoita unoenda jeri iwe unoenda nhasi iri kupa $50 yatataura taura naye kumbidza tipe $50 Temba ndokuendesa izvozvi kaiwe Temba ndinokuendesa kaizvozvi nako Temba uita zvotamba tsvaga $50 ndokuendesa iwe mira ko kumbidza iwe unozoti mazvomanyika ndekutarisira kumudaro iwe unoziva kuti ndinomira nemi mani ndiri kuno ndinomira nevana vangu munyika mangu handidi zvakaipa asi mundinyadzisa ndakamubvunza Temba kati mangu hatina kudaro apa hana kuziva kuti foni yakabva yapinda irimo miraoni meseji 800 akatengesera vanhu 2 munda mumwe chete mwana ende ukatasa ndisauya kuti uchaita unoona zviro zvako iyanyorwa kuseni nandofu mamuka sei changamire please tandakudzina nevana venyu vari pasimba toita sei nenyaya yemutero nyika iri kushata nokuda kuwana venyu uri kuona